A very good morning, Team Zimbabwe. Welcome to Africa and Beyond Television Network. And my name is Ronald Wekumakusha. So this morning, pane nyaya ndauya nayo inonzi Saka chedu chii. And I don't want to talk about this a lot. I just want to bring this to your attention. Then maybe after this, we can have sort of a discussion. So let me put it right here onto the screen. Regai timbobatsirana nevaviri vatatu vari pano. Ndinofunga sokuti vanhu vanonzwisisa kuda kuti vanhu varege kuvhotera bato ravanoda. Aiwa, ikodzero yemunhu kuvhotera munhu waanoda. Ikodzero yemunhu waMwari kusarudza munhu waanodawo kuti amutungamirire maringe nekuti anenge achimuitira zvakanaka. Asi regai ndidaiso zvishoma. MuZimbabwe tine vatungamiriri vedu vekuZANU-PF vakapinda pachigaro 1980 kusvika nhasi. But muZimbabwe kana uchida munda unotenga, ivo vanoti hautengeswe, but kunyepa enda kuna sabhuku kuti hurumende haitengesi minda, tipei minda. Vanokuudza kuti ndaunopiwa kuhurumende, hauna kwaunonoripota, ukadyirwa mari yako nasabhuku izvozvo ukaenda kunoripota. Anokutonga anokuudza kuti wakangopa sabhuku wako mari sitoziva kuti minda haitengeswi, asi nechitengeswa zvayo. Kana uchida stand mutauni munyika yedu, kwete vamwe vanhu, yedu chaiyo, unotenga stand yacho. Imba yacho yauchavaka pastand ipapo unozvivakira wega stand yawatenga yako. Saka zviri pachena kuti Zimbabwe haizi yedu. Kana dai Zimbabwe yanga iri yedu, vanhu vese vemuZimbabwe vaive nekodzero dzekugara pavanoda free, because takarwa hondo, nyika yava yedu. Kotogotengeseregwe chii ground rekutenga imba mutauni, rekutenga munda pandadamunda, right? Imba uchazvivakira, wavaka imba yacho wega, uchingopedza kuti ndapedza kuvaka, vemagetsi voti tisvikewo, hamudi magetsi, unobhadhara magetsi. Vemvura voti tisvikewo, sanction redu, madhamu ndedu, ivhu nderedu, hazisi sanction kunzi watengeserwa stand. Hapana zvekunzi kwai pane imwe nyika yazokonzera kuti tengeserwe stand, ndezvedu zvese. Right. Wapedza kuvaka, mvura unobhadhara munyika mako, ivhu unotenga munyika mako, imba unozvivakira munyika mako. Nyama tauya pano Mufundisi Nyama, imba yenyaya. Iwewe semwana weZimbabwe, chii chaunofanirwa kuwana? Benefit yekuti ini mai vangu vakafa pahombe, vakanga vari vana muchibva uko vachibikira mazanila nemazipura uko vari kuhondo, vakafira ikoko. Right. Chavakafira mai chandingati nhasi mai makaita basa makafa, tasara tichidya izvi, hapana. Chakafira hama dzedu chii chatiri kupiwa free, sezvo tine hama dzakafa munyika yedu yeZimbabwe, hapana. Kana uchida kadhi reZANU-PF unotenga. Hakuna munhu ane kadhi reZANU-PF akapiwa, unondobhadhara mari. Kuti iwe uchitoda ZANU-PF unobhadhara mari yekupiwa kadhi reZANU-PF. Kuchipatara kuti unyoregwe kadhi rekukliniki unobhadhara mari, wonyoregwa kadhi, mapiritsi unotenga. Saka chako iwewe semwana weZimbabwe chii? Hausi kuona here kuti wakutofa, but iwewe hauna chako muZimbabwe, munyika yako yauri kuti I'm a citizen of Zimbabwe, but iwewe usina chako muZimbabwe, chitupa chaicho. It's a property of government yekuZimbabwe, achisi chako chitupa. Tarisiseri kwechitupa kwakanyorwa kuti iproperty yechitupa, license chaiyo haizi yako, iproperty yehurumende. Chitupa iproperty yehurumende, license iproperty yehurumende, passport iproperty yehurumende. Chako iwewe chaicho. Vana ndo vako. Saka hama dzangu tichakafanana nevanhu
vasiri kugara munyika yavo zvakafanana nababa vakaita seni. Ndine munda wangu nemusha wangu, ndobva ndoti kumwana wangu, kana uchida kuti ndikupe pekuvakira, bhadhara mari, because munda ndewangu. Saka Zimbabwe kana iri yedu, ndaifunga kuti vanhu tinovhota nekuda kwekuti tiri kuwana something munyika yedu. Hurumende ikati tauya nema-inputs kuzopa vabereki, takutsvagirai chibage, takutsvagirai mafertilizer, takutsvagirai mbeu yechibage chekudzara, munobhadhara zvinhu zvacho. Munonzi bhadharai. Kuchisa mombe muchiso kudhibha kuti mombe izikanwe kuti ndeyani, mazuva ano kuZimbabwe uri kubhadhara. Kuchisa mombe dzako ndime munotsvaka huni, simbi chete, nekuti veterinary auya ndingoti chwi chwi chwi, ndime munotsvaka huni dziya, ndime munodzitenga nekudzivesa nekudziita sei, ndime munodzitsvaka. Veterinary ongoya nemuchiso chete, munobhadhara. Hakuna chinhu chemahara muZimbabwe. Kusaka imbobvunzaiwo vakuru venyu kuti nyika yedu yatichazopiwa mvura yemahara iri kupi? Nyika yedu yatichazopiwa mvura yemahara iri kupi? Nyika yedu yatichazovaka mashopu edu pasina mutero watiri kubhadhara iri kupi? Uyu mubvunzo waifanirwa kubvunzwa usati wavhota, kuti ndikarwara chaiko izvezvi, kuti ndarwara, hakuna kwandinonorapwa mahara muZimbabwe. Saka hatizi varidzi venyika, but tinovhota. Saka ndiri kuti vhotera ZANU-PF, watanga wambotarisa zviri kumashure. Vhotera bato raunoda, watanga wambotarisa zviri kumashure. Kutsvaga mutungamiriri waunoda zvinotenderwa naJehovha Mwari, but chitsvaga mutungamiriri nekuda kwezvaakanakira. Vanoda kuvhotera Triple C, I don't mind. Kuda kwenyu. Vanoda kuvhotera vaMugabe, vaMnangagwa, I don't mind kuda kwenyu. Itai zvamunoona. But ndiri kukupai chenjedzo yekuti saka chichazova chenyu munyika yenyu yeZimbabwe chii? Chatinoti ndechedu. Hapana chedu chatinonzi ichi ndo chedu. Chero ukada kuti uinde kupi, zvinhu zvese zviri munyika unobhadhara. So, Team Zimbabwe, this is what this Deacon is saying, Mufundisi Nyama, is saying, chako chii, kana kuti chedu chii. It's a very important question which is being asked, and honestly speaking, sometimes as citizens, we need to reflect and ask these important questions, the chedu chii. And we need to have a conversation, especially those in the political cycles. I have seen a lot of people paying for land. I've seen a lot of people paying for everything. I believe that for the sake of services, maybe we need to pay for the sake of services like electricity bills, we need to pay. But as for water bills, I believe that water must be provided freely, because water is life. Everybody needs water, and water can be sold. That is my own belief. So I don't know, guys. Maonero yenyu, mafungiro yenyu. Please, we need your input. So let us have a conversation. Let us talk. What do you really think about what this man of God